Yeah. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Maitt'sdiaries vachema wakati kujere kwakuri nani kwakune routine kwakune PC zvakanyanyisa. You can actually see kuti there was a real rehabilitation kwete pressure dziri ku daily life kunoku kujere kwakusina mafoni uye there was a time to reflect on every wrong thing that you did as well as to bring yourself to repentance. Kujeri kwaikupa Leo kwaikupa nguva yekuenda padhuze naMwari. Kwakusina foni, kwakusina chii, saka I think time yo inodiwa amubate phone totally. Nguva yo inodiwa because hapana chimwe chavaikwanisa kuita kunze kwekunamata nekufungisisa kuti zvandakatadza ndezvipi nekuzvigadzirisa iwewo pachako nekuzviisa mugwara wangu Jerry handidi kunyebera. It was good therapy. Unoziva kuti foni inostressa iliyo. Phone ndo inokustressa zvokuti unoita pressure. You feel like you need to respond, you feel like you need to what, but kujeri kwakutinezvo zvokwaakune nguva yekunamata. Kuseni kunamata, masikati kunamata, manheru kunamata. Papasina kana kuti chi. Ginatsiyo ndaitomubvunza Farai. Song iyoyo yaindibata, but taizoti kana tasvika pana baba Ginatsiyo ndaisvinura kaziso kudai. Because taimba takatsinzinyaka. But vaizoti kana vatanga kuti baba Gina ndaibva noti ndopa unozoona kuti kudzoka kubuda mujere kwakanakira vana nevamwewo vari around you, but nanaKetty vanenge varipo vachiita noise vachirwadziwa nekudzoka kwako iwewe you actually thought you were going to come back kuvanhu vari kukufarira, but vanhu vanenge vachitoda kutokutsikirira. Zvakaoma kanhu vedu wei.